vakomana veopposition varoloya kuna Nelson Chamisa vari kunyatsokuratidza kuti aiwa havasi kumira nekuda kusachinji nyika yeZimbabwe. Vakomana mahosses aNelson Chamisa vana Osalo Siziva vari kufamba vachinoita maprivate meetings aiwa nevatungamiri vanoziva kuti aiwa ndivo vanotonga nezvemandorokwati. Sanapinda mashoko anobuda nyogo panapa avanoti bosubscribe olike turn on the bell. Tinoona paweekend Osalo Siziva anotanga posta this picture ramuri kuona iri onyora achiti with the president of the democratic movement in Switzerland, mulungisi makanya, Africa is our home, the fight is on. Not the first picture rano posta iratidza kuti aiwa angari kuSwitzerland. Obviously mukaona an opposition figure inosangana nemumwe mutungamiri wenyika aiwa specifically tikataura zvenyika yeZimbabwe, obviously vari kunopiwa ma-ideas on how to keep on thriving, kuti voona sei kuti aiwa vangaisa change nyika yeZimbabwe. Tinoona muzora nhasi vanhu vachiposta this picture aiwa ari paairport achiti Rwanda, the land of 1,000 hills, embrace us, Africa is one. Arikuratidza kuti aiwa asvika kuRwanda. Yamuziva kuti kuRwanda ndokwana Paul Kagame, wamuziva kuti aiwa ndiye mutungamiri ari on to power, wamuziva kuti aiwa akati akuda kustepa down, ukuda kutungamira, kwamuziva kuti aiwa akanyatsa kudevelopa nyika yeRwanda kusvika to in a situation yekuti vagari vemunyika vakagwadziwa yava nguva yake kustepa down, vakati aiwa ngaapinde. Ndobva asikowa 99% of the vote cast. Yatoona kuti aiwa isina kana kubiridzira kana munhu wana anochema zvake kana any violence kana any intimidation. Ndoda tikuona kuti Osalo Siziva ari kuinvolvewa mune makountries evanhu vakadaro, achiratidza kuti aiwa is trying by all means kuti vaone kuti aiwa vangaisa change nyika yeZimbabwe sei, kuti aiwa chizvara chenyika yeZimbabwe chiwane rusununguko. Wotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa tichiona kushingaira nekushingirira kwavari kuita. Pinai mukombe section medu, aiwa musangano subscribe or like pamwe chete on the bell icon.